Case number 37 ya 2025 ilipakati Jere Kajokoto plaintiff na James Chiwuje defendant kuna James ushezodara chipandea nemswati 2004-2025 ndotimbanyewa kwamangari wainoti uya mudare mundibhadhare pfuma yevana vangu vatatu Ana, Francisca na Calista izvo ndo mose wakamhangara kaijere kajokoto James Chiwuje mose wakamhangari waizwe iri kuzvinzwa uri kubvuma here mhosa iyoyo kuvarodza vanomu kwetu noti tigiduti pamberi pedaaaaamsukuombera mune $5 makatipe chinhu kuti atozvara vakaudza vana sei zvandakaita ini ndakaroora musha mavo ndaroora musha mavo ndakatopisa pfuma ndombaripo ndokubva ndaita vana 5 vashanu vana ava vasikana 4 vamukomana 1 ndokubva ndokubva ndabuda inini ndichienda kuufundisi wesalvation army ndokubva ndaenda kunonzi kuGuruwe ndokubva ndasiya mudzimai ane vana 5 ini ndichienda basa ndazodzoka 2008 ndokusvika vana vese vanga varoorwa mwana akatanga kuuya ndiFrance okuchonde atanga kuuya baba vakauya ndobva auya ndobva pateera mudiki baba vakauya ndobva pazoya mukomana nemudzimai wake nevana vachiuya pamba kana vana vangu vauya ndobva kwasara 1 akaroorwa kuna danzi asara ari 1 saizvozvo ava vana vese vari kuroorwa kwavari kuroorwa handisi kukuziva asara 1 iyeyo ndopakabvunza manje mari akanga mari yaidyiwa naatezvara ndovaichaja pfuma mwana masungiro magumbezi chii zvese mwana ndokubva auya akanditi inini baba ini ndakabvunza mai ndikati ndisei inini pfuma yangu iri kudyiwa nani nasekuru saka inini ndikuti handina baba here mwana akanzi aiwa enda kukajokoto mwana ndokubva auya ndianga asarira iye pavana vacho vari 5 Ana ndianga asara ndokubva auyawo Ana pamba pangu murume wake akatovaka nanhasi kicheni yaakavaka murumeyo iripo Nkwasha ndane Nkwasha aripo Nkwasha takufambidzana neNkwasha mazuva ndione kuye vanetsa manje atezva Nkwasha ari kuvirwa mbudzi dzemushonga dziri 7 baba inini zvandinetsa inini ndikati alright chirega ndiuye ikoko ndobva ndaenda ndikaenda kunoona baba wava ndakaenda ndikatora sabhuku Milisi sabhuku wavo atezva vangu andakaenda ndega ndobva ndatora sabhuku ndobva ndaenda nasabhuku zvikati avinga pfuma yake ndikati hasiyo zvandavinga ndati inini michisiyana nevana vangu nokuti muridzi ndani ndadzoka vana kumbomira ipapo shuwa mbudzi dziye ndikazomuti Nkwasha vapi mbudzi dzacho tichazoona kumberi ndobva vapiwa Nkwasha ndobva angogaramo akadaro ndokubva ndazoona manje ndinzwe zvakutotaurwa manje zvinenge zvakutonzi mwana uyu haasisiri wangu ko zvatanga papi futi zvekare ndobva ndakazoti naiwa chirega ndiendo kune vamwe kudzika zvarira pavanhu ndisati ndabvunza vana pakati ndishanu ndaza kuti imi makanga maenda kusalvation naGuruwe ndizvozvo handizivi kuti pamakaenda kusalvation
madzimai enyu mimi makanga masiyana here kuti vana ava vazonzi vasara vachizodzwa nasekuru wavo? Tina patakanambana vana vangu vese vari va5 ndakangobuda ndichena. Muri vese rine mudzimai? Aiwa, iye zvine hatisitese patakangobvawo ikoko anogogara vari kumba kwavo. Kupa nguva yaroorwa vana mudzimai anga ari kupi? Mudzimai anga aine vana. Vana vadii. Baba imimi chiuchi au munovaziva here? Ndikutomuzivi. Hapana chakambopa sure munovaziva. Mwana anonzi Ana munomuziva? Ari kutaura anzi Ana. Ndoda zita remwana anzi Ana munomuziva here? Ko Francisca? Francisca Handivazivi. vana vadziva here? Handivazivi vana vake vanozivana Iraitivatikane mimi musamhanyi vana vari kutaura hakuna vana ivavo. Hanzvadzi yangu ndinoziva vana vake, ini handichengeta vana vacho. Uyo vana vababa Hanzvadzi yenyu iri kupi? iri pano. Hanzvadzi veapo? Sisi uyai kuno. Mimi takawana vana vamuchinzi varipo munovaziva ndizvo kunyepera mambo emhosva munozviziva? Good. Dambudziko rimazivapo sisi vachiuji right makadii right mambo vari kukurudzira kuti mutaure chokwadi. Murume ano magirazi uyo anonzi Kajokodo munomuziva here? Ndiani wenyu? Murume wangu. Murume wanyu. Makabereka vana vangani naye? Ndino wane wandakabereka nawo anonzi Purogi Kajokodo. Wani? Ndoda kuipupura zvakasimba. Purogi Kajokodo. Vamwe fowa zvakaitika ndozvekuti handiti mukuwanzwa kuti vakaenda kuGuruve. Kuguruve vachienda kuGuruve. Kunga isusu tanga tiri 2. Uyo Purogi mukomana musikana. Musikana. Tanga tiri 2 vakadzi handitika. Mumwe kuchesa. Takangosiiwa mbwe. Pamba. Waenda nomwe mukadzi wakanoita naye vamwe vana ikokuyo. Inini manje nokuona kuti zvinhu zvaoma kai. Zvaoma ka zvinhu izvi ndasiiwa pamba kai. Ndakabva ndabudawo pamba ndikaenda kumusha kwedu. Handiti mukuzvinzwisisa. Pandaenda kumusha kwedu. Ndaenda kumusha kwedu. Ende kuti pamba pacho panga ndiri kwangu suti kurorewa kungogara mapoto yandaitoita baba vachindivirimira kuti makomunedzi ava rorewe nokuti vano varume vakawanda zvichindigumburai nini izvozvo mumwoyo mangu. Baba vangu vachivavirimira kunzi handibvise pfuma ini mwana wavano vakomunedzi vano varume vakawanda. Ndobva ndazoita sei? Ndobva ndaenda kumusha kwedu ndinohwane mwana nengiri Kajokodo iyeyo. Ndobva ndazoitawo vangu vana vari kutahwa vacheiwavo. Karisa, Edmo, Ana na Francisca. Ndavaita vana ivavo. Uyu Purogi ndoka Kajokodo. Akaroorwa here Purogi? Akaroorwa here. Pfuma yake yakachadwa nani? Vakachadwa ikoko kwanga vari kunenge kuGuruve ikoko ndakazongona machira ndiyakatumiwa chete. Zvakarodzwa nababa wake. Ndizvo here murume Purogi? Purogi anongobva arotororewa. Iye zvinezvi ari kubasa kudenge anoshanda kubarira nyata. Ko machira yavakazoona ndei? Vakapiwa machira ivo vakapiwa machira here achibva kwaPurogi. Hanzi takazoona ndosaka totobvunza iwewe muridzi. Aiwa ndosaka ndiri kuti inini mwana wangu ndavangogara naye ari ikoko. Haana kuroorwa. Ana saka kureva kuti mina unzwewe shamani tinzwana nemakamhanya ka azvibudi isi tinofambira nenguva nokukasika right Purogi mazinzo here kuti Purogi ndo mwana wenyu
kune vava saka ava vamwe ava vamuri kuti ndevenyu ava mazviziva here kuti manzi havazivenyu ndakazonovaitawo ndandega kumba zviri kubva pamuromo pavo ndozvavari kutaura nokuti vana ava vazvarwa tiri tese vozonzi havasivamwana wa82 pamukazienda mimi kuguruve igore ripi 89 ndopanga mabereka vana vamwe 4 hapana mwana mudiki vese ivavo and hapana akabviswa kuma 90s kuma 1982 natimire makadam naamai imi varume wenyu akakusiya gore ripi vachienda kuguruve zvogoreka mungatondiregererawo zvenyu kuti nditaure zvomakoreka inini ndiri muhwere ndinorwara musoro kuti ngaperi saka ipo pane mutongo uno ndiri muhwere inini nyaya yangu ndandikokuvira kuti nditsanangudze sozvazviri chete muchengete hwakaitiwa vana vacho vari kuita hwevavo saka vana vari kupi pari zvinamai vana vatori muvarume vavo izvozvi dzatochemberwa towanwa zvikuru hwi saka chimamai vana ivavo vamukuti vega musikanzwa ababa vasipo ana baba wo munovaziva ana baba wacho zvazviri kungopindawo zvangu ndichibaba ndichienda kuno vabereki vangu ndichivabereki vangu kana azichokwadi radamai imimi murume uyu makarambana naye ndanatorambana nawo kudhara mama samhanyi tadaufamba nei makarambana here kuti murume uyu anochada nezvako ndakuti vamwe vana zvangu ndichihura mudare zvakaita serineriso mudare saka murume uyu anga achiri wenyu nokuti kana musina kurambana makaita vana nezvikomba kaizvoinegomba rinonzi harina mwana ngasaka ari kuti vana ndevake pakusoroi imimi kuti muzonzi vana vake handiti kuroora here vanhu vamwari onyamaita inini kana ndakasainisa pfuma kuatezvara atezvara vachikungoziva kuti mwana wangu ari kupinda mumba nomurume uyu haditika izvozvo zvinotonzi vanhu ivavo vari kutogara kushaya vachawana kuroorana isusu semadzitezvara tinenge takatotarisira zvakare kuti tichatowana rimwe zuva ravanouya nepfuma manzwisisa hapana anonzi mapoto semataura nge muchiita inyaya yedefense yamuri kutsvaga kuti mimi muzviburitse asi chiripo ndechekuti mimi mune mhosva yekuti hamuna bvira marambana nomurume uyu kuti muzotaura vana vamuri kutaura tisati tatsvaga zvedu kuti vana vacho ndevake shuwa here kana kuti havasi vake semataura mukuita nokuti nehanzvadzi dzenyu handimona hanzvadzi dzenyu kutoramba kuti murume handimuzive vana vacho handivazive asi mimi muri kutaura kuti vana vaenda kunochengetwa kumba kwouyu handimukuona kuti kana hanzvadzi dzenyu yauya muchifunga kuti nyaya dzenyuka muri kunotaurira madofo but musingazivi kuti vanhu hamuri kunotaurira nyaya yakatotongwa kudhara kumakore akadarika futi nokuti dzakadzina nyaya dze dzamukuona dzikutaura dziriko kare chihuje mukwasha uyo munomuziva here ko mukadzi uyu hanzvadzi yako unoziva here kuti airara nomurume uyu handina kutomboona kuti wakagara vana vakazi vachichengeteswa kumusha kwenyu vaihurwa nasisavo unovaziva handisi aichengetwa kumba kwababa ina handindo musho wangu ii ndiketinaishakamiri baba imimi ndikuda kunzenza hamuna kuroora hamuna kura zvichwadere adzimakarora here ndakaroora mune prufu turufundi nayo vatopedza domba ripo unzaiwa enda kure unzai prufu unzai ungowo kuti makaroora chakamirira kakuwana kunombote kunobaza ngoma mazvino nyaya irumbe oda akufana kuruka kuti kutange chakamenge dofo vabereki mukazi anza ndiani 5 kwete kuzodonongodza kuti ndaita 5 avorastire ndaiwana nezvii anza ndiani zvatopera kudaro amupedzeni dare ndibaudzana kumushaka zvinosiyana panapa zvinoratidza kuti vauya vakarangana navanhu vavo zvinhu zvisirizvo
ende kuti amai awo mawanza statement rawatawo azini musoro muno ndwazi kwabvunza kuti mwana wayo makasiwa gore ripi avasikana kutsanangura kuti nini ndakasiwa gore rakati mwana nengi wakutaura kuti mwana wawo ndinengi asi iye ndiwagore rakati takati takuedza kubatanidza madhetsi evawa noyawo yakazeta muripi kuti igore ripi chiudye baba vari kupi pari zvino baba wangu akafa vakafa mukomana mukuru aitoka anotonga musha ndiani mukomana mukuru ari kana anotonga hanzvadzi ndivova muri paright nzvimbo chaiyo ndo nzvimbo yenyu iyoyo yokuti mupindure nyaya dzemukuwasha uyu manzoka toda kubatsirana manzwa chinongoitika ndechekuti zvinhu zvinenge zvasiyiwa nababa ngandizive kuti inini hapana wandinorambira ndini ndinopindura nekubatsira kuti zvibatsirike handiti nekuti mangwana vazukuru vavada kuti vawane nzvimbo dzavo chaitsaidzo nekuti zvinezvi takavati havazouyu imimi uyu achiti vana vangu tichada futi kuti zoti vana baba ndiani nekuti mamba anofanira kuva vachiziva kuti vanhu vanofanira kuchengetwa nevabereki vavo saka imimi toda kuti tibatsirane manzwisa chiuchi tidzokei manje pakuti tibatsirane manje kuti right shuwa zvakaitwa nababa naamai ndezvangu uyu mukwasha tinomuziva asi anga akatadza nezvizvinezvizvinezvizvi tobva tavabatsirana tichifamba tiverengerewo pfuma iyo kuti yakabvisa uyu yakunzi asi mukwasha kuti tinzwe kuti zvakamira sei right vachiuje anonzi anuyu anzadzenyi anonzi chipo chipani chandoza very good pepa randakabata pano ndorokuorwa kwachipo chandoza anditatiwa pupure tikazoverenga zvisizvo hapana hapo dheti rakarohwa kati pane listi riri panapa raakabhadhariswa ndiro yopondo handitika musikana $10 mbonano $12 maputi handitika $20 matekenyandebvu $5 tsvagirai kuno $10 bhegi $10 rambe $2 chigaro $5 badza tanzwanaka 20 tsambo kana kuti rusambo kwakurorera futika $40 handitika mbonano $16 handiti pakabviswa machira 10 meters gumbeze rimwe chete mbudzi dzokusungira $2 mbudzi dzomushonga 7 ambudzi dzokusungira 2 handitika mbudzi dzomushonga 7 mombe yemasungiro imwe chete mombe yeumai hapana chakabviswa mombe dzedanga 5 kukabhadharwa 4 kune bhalanzi imwe chete oda pane zvatanzwa ipapo tese handiti tipei dare nguva mani todzoka kuna achiuje changamiri sanganai naachiuje kuti izvi munoziva here ndozvikasiya zvaitwa nababa wenyu ine liziya notomboona right hanzvadzi yacho munoriziva here listi handizive kupika chaiko ndomukaona kuti vakataimira kuti isusu vabereki vedu vafaka ndopava kutanga kumhangara kuti kwainini vana vangu popanga vari pavabereki regai kuenda kwese kuku zvinyu dare rinotseketudza kajokoto taida kunzwawo kuti panoitwa zvemasungiro aya panobayiwa zvinhu ka panga panani bhozi amai nababa vanga achidewega mombe yemasungiro kana idzo mbudzi chaizvo ungatiudzowo vanga varipo hama dzaatezvora vangu vanga varipo kana vese vari kuramba zvavo ivava aiwa tikudavo tauda vanhu kuti atete tongoti vanhu vacho vakashayika atete vakanga varipo mukuwasha wandakabaya naye angari kuwasha kuti anga akaroora atete vavo ndandina ndiye anga ari sadombo wangu iyeye mwana pese pandaiuya pendaitoya nemwana wacho nokuti anga atokurawo achitoziva zvese mabvisiro andaita pfuma yese imwe pfuma ndakatobvisa padare dare
garereni paitwa zvimavhidhiko paipai mambo vakatonga pachingobva muhondo ivo vai ndopanakatobvisa dzimwe mombe dzacho kuti dzizoita 4 yemari neinotsika yavakatozodetsana namurume wasisa vachiti akachinjanisa ndakamupa mombe iyi asi iyo yakazoendesa kwachiuchi otora yake yanga isina kudekera vakatonetsana chaizvo ndikatiro zvakamurowe zvinati nasadongo mauya nasadongo ezvino zvandira kuuya naye kundiagarisa kana achidekera ndinouya naye anouya baba wachiudze nyaya muri kuinzwa here yamuri kupokana nayo kuti uyu mukwasha wenyu uyu akatoroora akatotuma mukati momusha taura kudaro mambo nokuti pamusoro baba isi tikuda chinonzi chokwadi nyaya iyoyo yatotara yovana iyoyo makada kuinhengeraka inongozi kumberi novana vapi novana ivavo saka kubvumerana kusara chokwadika inofumbura muripi kuti mangwana ari kuzokushupai kuti ndiudze kuna baba vangu ari kuda berekereni hanzoka saka isu ngatiwirirane ngatiita zvinhu zvokugadzira tati mazvinzwa here kuti pfuma mukwasha wenyu pfuma yakachajwa musha menyu iri kuverenga apa ini pfuma ikuverengwa pa ina hanotomboiona kana paikachazwa handina chandoziva ndaitori kumba kwangu kana ukachaja naumwe vana padaibvisa pfuma zvimwe zvacho vakanga varipo kuba masungiro ungaripo vaka varipo nedhonza ranga risina rimwe ziso kudai so dhonza reblack vasati vaenda kunogara uko kusaidi kwakunekuko kwakanga vakugara babao vachiri kunoko vasati vadarika rodhi yekuti vasekwe ndopano pandakaendawo pandakaona vasisiri pamba inini pandakaona vasisiri pamba ndakange ndatonzwa kuti vatori kune mumwe murume ini ndokubva ndangoni ndobva ndagara nokuti inini ndakanga ndisina basa nazvo nhasi zvaane basa manje nokuti mwana wangu mukomana wacho wandiri kutaura yeye manje pavakangomutaurira chete kuti iwe ukati kuti hakusi kuna baba wako iwewe ndovatotanga kurwara iyo zvari kurwara saka handisi kuziva kuti vari kumurapisa here mukomana ye kana kuti havasi kumurapisa akutorasika mujeri nakutotongesa nyaya yemadhaka kudhara handiti saka mukadai makaenda kudara makatongana nomunhu akanga akatora muzvina wenyu nokuti mamusina kurambana handiti maona manoti tarisai munhu zvokuti atezvauramba handiti imi mamuna kumbomanga kuti muramba mubate chikomba chii api mukuda vanhu imistake tinozviziva kuti zvinhu zvokanganisika kana makolodho manga muri right ngatipo vamusi right manje mungade makamangarira chikomba handiti idzi nyaya dzadzonguva kaidzi adzadzenguva pamusoro ichakapinda kudai nyaya mukutaura pandakazo inini zvandakaita ndichisiya mudzimai uyu yanga ari vana vangu inini pandakazodzoka inini ndopandakawana akuno mumwe murume paakaenda koita vana vamwe vaviri ndobva ndatoona ndikati kwava vasiri vangu ava ndopandiri kufukidza kuipapochikwanda here mati pamukaregera kunongadzima mutumu mudzimai imi muchienda muchisiya mukadzi mukamusiya mumakwani semunhanga akaroora mukasiyirani mukadzi muchiti makusimuka makunogara kupa kuzvarwa vana vakura vakutoroorwa makasiyirani tiri kuda munhu kwete nyaya mukasiyirani
ndino wandakasiyira Ndakakusiya pamusha penyu here kana kuti musha mwabereka? Ndakakusiya pamusha pangu. Okay. Pamwana aro. Pandakazodzoka ndakamwana aenda zvitsvukwa naro. Ndobva ndadzoka kwazvabvunzwa namama. Hamuna kutomboita hanya nechikomba chatora mukadzi pamba penyu? Handina. Right. Isusu ngatidzoke pavana. Isusu zokuti muchikomba chichisvika kutanga. Toda kuti tidzoke pavana. Pokuti pavana ndovana. Imimi baba mungatipere mazita yana baba vakapa vana ivavo kuti vazonzi nasava so baba ina handina kana zita remwana rababa vana. saka imimi kuti vana ndovanhu asi kuti vana vakazotoswa mabhesi nokuenda kuchikoro kwavakaita paumba nababa vachiti mwana vachienda kumagrade 7 kuti vazonyora mafomu 1 havangagoni kunyanyobvatanyanyisa masenemu yedu yese vana vakanyanyisa masenemu. amai mungatipere mazita yovana vamakahura muchiti mimi havasava baba mungatipere mazita yana baba vavo nokuti munhu hapana panonzi ahura handidinga asingazive baba pamiri pacho kana warwara 20 anoziva kuti mwana ndowadhiki mungatipere vamwe wana baba vanovana nhasi vamuri kuti havasivo vakajokota pamusoro nofunga mukutaura kuti nyaya iyi yayo kare handiti Ana naEdmo baba wao ndio pakandia. Saka tikati ezvi next court mukatigire yana baba kuti muwe kuti vana vandowani akatofa baba wacho. Kana mtoda waningina wacho. Amai, ndikubatsirana zvimwe. Nama, izvo zvikasunga munhu mmoja akapiwa nguva nedare kunzi vana ivavo vamuri kuti havasi vake voenda kuma-DNA test voenda kotestwa anenge azohwinwa nenyaya anozobhadhara mumwe munozvibvuma here? Tinotogona kubhadharana. Munogona kubhadharana? Izvozvo kana zvichitoitika ngazviitike. Munondidzomere ndini ndakabereka vana vacho kana zvichitoda izvozvo ngazviitike izvozvo. Ndegeti mutsvaga parikudiwa nachiuchi nakachokora imi mamai mati mwana wake uyu iwani ndizvoka vamwe ava makaita muchinaye vamwe vacho havasi vake but makaita musisina ora chirege chidai so ndibudirewo panzi mimi inini ndibudai panzi kana kuti iwewe munokwanisa kufamba panzi imi garai imi budai panzi mese munoziva makore vana venyu handiti ndati munoziva vana makore vana venyu here ini chuka yeuka chuka yeuka chibudai panzi imimi musikana iye musikana baba toda kunzwawo mwana wokutanga ndogore ripi ende makaroorana gore ripi gore rikuroorana nababa baba inini zvomakore izvo chikoro chakanha kuenda gore ramberi kwamwana uyo hamuna kuziva makore evana vangu inini handina ndinotoziva kutaurira chokwadi pamberi pamwari chaipo ivo vega ndo vanenge vakutoziva makore yavo ndinakaberekwa kuti kutaura chokwadi kwakanaka nokuti nditora makahura nababa wavo mwana wamuaaiboi vamwe vanafuwa saka gore iroro ndora ndingazoziva ndikahura ndisinga zveizvora ndabereka mwana hari zvini panguva ine yatiine dare riri kuwana dhare nekuti hanzvadzi yakwe yakazoroorwa vasina kurambana nomurume wake uyu ndizvoka
uyo ane mhosva yekusiya mukadzi kwemakore yakawanda haana kuenda kumudzokera mukadzi uyu zvekuti mukadzi uyu akada kuti uyu murume uyu akandisiya kwemakore anodarika 10 anomubhadhara mombe dzakawanda saizvo chero achihura zvake nekuti uyu kutohurirwa aitozvifarira zvekuti sarai muchihura ndichimbobuda nekuti dai anga asina kuzvifarira kuti achahurirwa angadai akamhangarira vanhu ava nokukasika kuti uyu anditorera ukadzi wangu vatobereka naye vana 2 saka uyu andova nemhosva yekusiya vakadzi ava achivapanisha kuabhusa aita zvavanoda bhoze vanhu havanoda kugadziriswa havadi zvekungosiyiwa chete pamba handiti vane zvavanororerwa kwete sadza nokurima kurima haizi nyaya yaukaroorera mukadzi tanzwanaka pane special occasion ichaichaiyo yekuti iyoyo kana yatokwana nguva yekumafofo anototiseta kuona kuti zvinhu zvangu zvinofanira kupinda by 7 kuruzva pakaita sei pakanaka but aiyopanisha vanhu uyu handiti asi zvichakadaro hazvene ava vaifanira kuroorerwa vasina kumhangarira uyo futi vanzwisisa vaitofanira kumusamona uyu kuti iwewe uri kufungei nehanzvadzi yangu iwe ukasasika zvako panapa uda kundipa miedzo wazviona saka panguva iyo yati kuita saka amai vari kutenda kuti kune mwana 1 ndewavo uyu murume asi nemwana 1 iyeyo havana kurambana kuti nomukuwasha wapanzwisisa panzwisisa saka izvo zvoga zvinotitaurira kuti mukuwasha wenyu ari wrong hanzvadzi yako iri wrong hapana akachena pakati pawavo sababa uri kuzinzwa here murume muri kuzinzwa ka saka dare richatraya kuona kuti apa pari zvara nhasi tinobudisa judgment kana kuti kwete toti next court here tichitarisa kuona kuti zvinofanira kutibatsira next court ndezvipi vana vangani uyu murume uyu amai vana vomurume uyu vangani 1 imamai makaboudza zvevana venyu vacho vanhu vakawanda kuti ava havasi baba venyu kuti ava chero kuna baba kuti baba pfuma yakabvisiwa kana zvakati makamboudza here kuti vana kuti havasi baba venyu pamusoro nofunga baba vari kutaura kuti vanga vari kuguruve handiti mazuva aya vakauya kubva kuguruve kana ndikavatora vana vacho kuya navo munomuka ndati ipinde mubvunzo ndati imimi vana makavaudza here kuti imimi ndakakuudzai ava vasi baba venyu ndakavaudza vaizoenda sei kunova kuti imimi kugara fupi konino vana vakatori mumaoko mangu inini vatori mumaoko mangu vana vacho kana vakauya munomu vanotodza kuti isusu tiri mumaoko mani maamai noti vana vaichengetwa nababa vangu inini nyaya iri taona kuti nhasi haiperi nyaya iri manza ini ndikuda vana vapupura kuti avo ndibaba wavo ira manza izvo zviri feni ngavauye vana vati vanouya kunotizva aiwa asiri aiwa kachimira kakuna ndikukutaurira chokwadi asiriye ndovavo vatitaurwa vacho vandikazoita nababa vacho mama tinogona kusvikelela nenyaya iyi asi nyaya iripo chete ndeyekuti apa kabva vanofanira kupiwa mukana vapenyu vana vapenyu ndizvo vanofanira kuenda kuma-dn test vozodzoka muno mudare vachitaura kuti zvatakawana ndo zvakati chete chete ndokuti nyaya ipere tinoswera kutongana nomhepo panapa but iri nyaya mazuva ano kwanaka mano chirungu chakanaka tinongopedza nyaya yavo mana chete chete hapana tazvinzwa mama tiri kuti vana vacho vapenyani navo vacho vapenyana vacho vapenyani pane example iripoka handitika yekuti kana ndikada kutora vana vacho ndikoti handitika panobuda zvinhu zvitobuda zvikutika kana vakazoenda vaya kumadn test zvinenge zvaakuoneka nekuti tichida kuedza kutsigira zviri kutaurwa nachangamiri zvaitaurwa naamai ava kuvana vanofanira kutitaurira vana ivavo kuti vaizoenda kumba kumusha kwouyo sei ivo vanga vakaudzwa kuti havazi baba venyu saka kana vairarama vari mumusha mouyo murume uyu ava vanenge vakaudza vana vavo kuti
baba ndivava izvo zvinotibatsira kana zvakazorambika vanoenda zvaumadna vanotanga kutoramba nenyaya yekuti vana kutouya kupupura hure hwamaiga hazvigoneke izvozvo langwe zvinorema iwe asi chakakosha mutemo ndounogona kuvaita zvinhu kuti zvipatsanuke zvakanaka iyo zvizi matauriro ari kuita dzimai vangu ava vana vangu vamwe vacho zvizi kune ari kuchione kune ari kubhindura akanzwa kuti ndozvikutaura namai vacho anototi shame vana iyo mumwe wacho ndokwana andiri last week uyo kuchione zvinotoni mombe dzangu unoshoko here Unooneka ngaita ndandanokuti amai vanga muchitaura zvinotsvakika futi vavati vamwe vana baba vavo vanga uri mukanjewa vachizoti vakafa ndainobvunza kuti tidzinza rese vapera kwava vakafa here ngave revana ivavoinendativanininina vacho vapenyu kwasaizi anovaziva kwambokakeza toti todaiso presha ndo baba waneva baba wana ana naedmo todaiso chakamira kuti next court vana vese ngavawi handitika avo kana variwo kunzi vari kuziva nhingi munofanira kuvasunga kuti nokuda kudana aati varipo presha kafa nda kuti vana ana naedmo ndo vana vanotera kuti festivoni ivavo chete chete mhuri iyoyo yakangouya iriyo imwe yese kumashure kwa zvisina basa takatanga tanzwa ipapapo kuti chokwadi kuti vana ivavo ndevemhuri iyi kumwe kwese tinongozati aiwa dzatindomhuri hadzii dzakachikora handitika saka titwatewo mhuri kana vanovabata asi ipapo pamusoro ava vana ava vazvara papfuma yavo ivava iye ndikutomuda kana vauya saka moya next court achiudye atirika vana vataurwa ivovo vouya kuti vauya nhingi nozvikomba zvacho zviviri zviuye kukupi kuno tosangana next court amai mune mashoko taura amai ava vakagara namutari namusoro garovaomonhasi inini vana ava vakutarwa vachiwa ndakaona vainavo vati kune mwana hwani uya ari panapa akatakurwa mimba inini ndichiona namai ava uyu mwana anenge wokwavo mbasha akatarwa ndichiona varoorwa navo mbasha baba amai ava wokusaidikonaamusenzeri akapera andozvokagara vese amai ava navo mbasha kwemakore tiinavo mudandi vakazvara mwana hwani musikana uya akapavavemai ayo hanzi anozivikanwa kuti ndokwaumbacho uyu mwana ndinotomuziva vatorwa mimba ndichiona ndiri mudandi saka vana vozvarirwa mukati mepfungwa yandochichengeta vana vese panguva yese vozonzi vana vachinzi vakasisiva ndopananyaya chete chakubatira chimwe chikomba